yangu yakamira yakadai. Inini ndakati mudzimai andichadi, ndakati andichabudiwa. Ndobva ndaenda kumusha kwavo musi wa1 January. Ndikasvika kumusha kwavo vanga varipo, vanatsana vanga varipo, ndikabhadhara dhora rangu guru, kamara dziripo, dhora rangu iri mwana andichadi, tsuga dzangu zvakanaka. Saka vakaramba vakati wauya zvirizvo. Ndikati uya zvirizvo sei? Ndauya zimukwasha kuti mwana ndatadza kuita dhora regupuro. Vakati mwana ndodzoka naye. Saka ndakadzoka naye kumba tasvika tikadzana. Musi wa6 January ndakaona tsana vevamwe tsana nasisi wacho vachisvika kumba kwangu. Kanzi mukwasha tauya. Tauya chonzwisa kuti nyaya yakauya uchitaura kumba kwedu iya ndeyechokwadi here. Tikati chinochinja chii chokwadi chadadini chandataura ina hachadi torai mwana ndirese yeti migugu ndabhadhara makariona. Saka mangwana acho amakuseni vakabva vaenda kwasabhuku nekuti takataura kuti isusu uyu akati iye saruwa hombe vakati mwana wedu iwo warambwa iwe rongedza tiende. Vakati handiendi nekuti ndakarima nepesa dzangu mumunda zvakawanda. Saka vakazofuma kuenda kwasabhuku makuseni vachinotaura nyaya yavo kuti tari chikumbirawo mwana wedu warambwa isusu. Saka tikukumbirawo kuti paanokohwa uenda. Sabhuku wakafonera baba chitongoda kubaba izvo kunenge kwakaita nhamo kwavari. Vakati Sagonda ndine vanhu vauya panapa. Sagonda akati sure newe ndandinawo neziroba nezvimba kwangu. Vataura nyaya yekuti munhu ati achadi mumusha. Saka tiri kuti isu paanokohwa wodini woenda. Saka vanhu vakakohwa vakapedza. Takazodzokera kwasabhuku. Tikada sabhuku nyaya yakataurika iya yekuti vanhu vakohwa zvemunhu achienda. Saka sabhuku anonyatsotipa anza yakakwana. Saka ndiyo nyaya yangu munhu arurambira pamusha asi ini ndakaita protocol yandakaita. Ndiyo nyaya yangu. Right. Okay, ndingati nyaya yari kutsanangura ndinofungana nayo. Futi nyaya yari kutaura ndinofungana nayo. Kupokana nayo kwandiri kuita zvaari kutaura hazvisiri zvoba zvakaitire pagiraundi. Kana muchinditendera ndotangire pazvakatangira kusvike patari nhasi kana zviri. Chechipiri ndaida kukumbira kubvunza kuti nyaya yari kutsanangura iyi iyapiwe here, inyaya yari kutange panyowani here, ndisingazivi. Ngozi nyaya yari kutsanangura nhasi inyaya yakaendera futi kukoti ega nembunyu. Tikasvika kukoti tikatongwa. Ngati maitiro akaita nyaya nemurume wangu takagara zvakanaka tese. 2007 kuroorana 2010 vana vakauya vakanga vakaenda namai vavo aine mumwe mukadzi. Takasvika pamba apa pasina kuvakwa. Tagara nevana vaya ndakagara navo kubva 2010 kusvika pari nhasi. 2013 mwana achitange form 1 abva atange musikazi wa2012 taakuende kuna vana vakutumba uko vaatanga kuite wamai vamweni wanyowani site vatatanga kukweshana 3 months no bonde no what zimara ndauye kuna tezvara ndatsanangura nyaya yangu tezvara wandigadzirisa ndadzoka kumba ndoaya tezvara ndoaya tete vandadzoka bva zvinhu zvaita right. 2014 baaita mhosva yake aichandozesa baaita mhosva yake aite mhosva yake ndobva adini azineloya chimbobudai mumboenda kunze bhozi mhosva yange yapara yayehope abe madhiramu ewani
ari kudaro abuda kuenda kunze kudaro ndopa akandikumbira echinditi madhamu zvinhu zvazvaoma kudaiwo toita sei ndibatsirewo zveshuwa ndakauya kuna abereki ndikatsanangura tichitaura nyaya tese tichironga tiri pamwe chete. Taronga tiri pamwe chete pakuti mari apa tichiitaura kuti pane loya raidiwa riri kuda mari. Munhu amboenda nyaya imbotonhora bichana bhozi aipawo kunzi mutongo wake aipawo opiwa 10 years aripo. Asi akabva anditi ndikukumbirawo ndibatsirewo because zvinhu zvakandiomera hama izvozvi dzataraukira. Asi adaro akabva ati chini unochindibatsira ndozokuona kana zvinhu zvagadzikana. Ndikati hapana chakaipa. Inini akandiroora ndichiite zvefree market. Nguva yacho iyoyo 2008 mozive situation yanga iripo. Asi inini ndaiite zvemusika. Zvidziyo yandakatenga mumba ndandine property yandandinayo ndakatangobudisa ndikatengesa. Ndatengesa ndichitoti ndibatsire umwe wangu. Takatanga kuhodha ndichitengesa ndichireze mari yanga yazotaurwa neloya kuti iri kudiwa. Takumapena vana tete ndobva vakazobvisa uyu 400 kuti 800. Vadaro ndobva vakabva vakazonzi chii loya rikati ndiri kude mari yetransport. Takapusha tichida tichibatsirwa neloya kusvika nyaya yake yaita sei yapera ndichikwira nekudzika. Nyaya yapera vana ndindaandinawo pagore ne8 months idzodzo. Ndindaiona kuti vadya here, ndindaiona kuti zvese zvakamira sei. Tapedza takauya 20 ichipera nyaya yake 2016 wakupera. Nyaya yake yachipera manje kuzi nyaya yapera apo community service. Ndobva takapedza paya ndobva mwana anga akuda kunyora form 4. Mari bva yashaiwa. Uyu murume ndikati achiende kupi kuhama okumbire mari yekuti chii mwana aone kunyora. Akauya kumusha zveshuwa. Achidzoka kumba ndopa akasvika. Zvikazi vati hatina chii mari. Handizivi kuti mukadzi ndoita sei. Zveshuwa ini handina kuda semurume wangu nokuti wabudirwa nedambudziko. Ndakaramba ndakamira naye. Ndiri mukumira naye kudaro ndakapinda mumba. Zvinhu zvandaitenga nemusika zviya ndikatengese TV, magumbezo, masutsu kureza kuti mwana aone kunyore form 4. Zveshuwa mwana akati ndakapa murume akaenda kunobhadhara. Mari yakangotengese cheap price kuti chini zvione kureruka kuti mwana mari ibude mwana anyore form 4. Mwana anyore form 4 zveshuwa takagara. Kamari vakazongobuda kashoma kakazongopiwa kubasa kuti hatikupiwa kawanda nokuti wapara chii mhosva. Ini ndikati hapana chakashata. Mari yabva adini zvikazi mari yandakakukwereta yaya ichi mari yenyu. Ndikati hapana chakashata alright pandapiwa. Mari yandapiwa ndakaenda kotenge wardrobe. Vandapedza vandatenge mablankets, vandatenge TV. Ndapedza kudaro bvatagara. Murume akatanga kuchione zvimari chobichana asi anga asingatorwe echizimbabwe. Asi ini ndakaramba ndakamira naye ndindaiona kuti padyiwa. Ndindaiona kuti zvinhu zvese zvakamira sei ndandisina basa nazvo nokuti ndandakade munhu wangu nemoyo wese. Akatanga kuita 3 months akungotanga kungorara neshoti. Ini ndoti baba kuzvamakurara neshoti chii chaakutorechi nzvimbo nokuti ini ndine mukadzi ndinoenda kudawo sevhisi pai mumba. Saka waiti ukada kumubata kudai zopoite dambudziko. Saka ipapo pacho manje baba wanga wakurwara waichitibatsira waya. Saka ndadaro ndikati ndoendepi. Ndobva ndaramba tichikweshana. One day ndabve kuhouse girl kuya kwandaenda kuti muridye. Ndobva akabva ndasvika munhu hamusina mumba maiti empty. Vanhu vadini warongedza. Letodiko vanhu vaendepi. Taitakamirira kuti mwana apedze kunyora ndisamudisturba. Kana apedze kunyora tochizoende kupi kumusha bhozi ndakavaka kumusha ndasvika pasina. Mai gunda akasvika vakavake karumu kavaka 1 kasina kuplaswa kaine kahwindo kepuranga kudai. Asi ndakasvika ndikaise 4 room house yangu. Kitchen yekutanga tese tichishanda murume nemukadzi. Yaiye kugomera mari tichibatsirana tese. Uya akatengesa oise mari yake iye I remember akaenda mari yake yanga iri shoma akatore loan 1000. Ini ndichiitawo musika wangu
tichiyake chimusha wedu tichilaiche zvidhina matombo tese hapana mari yemunhu yaiziwai pane mushandi waiuya achishandapo. Tapedza kudaro takabva tadini tagara. Iye manje ndobva ati mukadzi akuhura. Vabuda vaenda pa 4 months idzodzo tiri kungorara tese hapana ari kubata umwe munhu. Vapedza vabuda vaenda nevana vake kuuya kupi kumba kuno foni bhayabhulokiwa. Yabhulokiwa foni. Ini ndakuchitaura kumba kuti murume aita sei atiza. Ari kumba ukati aiwa kutiza ka isusu tiri kuti uri kwaSagonda hausati wakupi kuno. Ndakaramba ndichitambudzika kusvika ndazokwira bhazi rauye kumba vandamuona aripo. Ndikati izvo zvamai uchizouya kuno kuti dai mazviri zvo zvamai muchida. Mangoita kuti hambai kumba nokuti kumba kwacho takavaka tese. Komatiza kuti zviite sei. Zvikanzi hapana zvazvandinetsa. Ndochodzoka ndikati alright imi maona kuti maakufunga nezvanguka mochiuya kwabereki tonotogadzisana sei. Ndakamupe namba ndikati ini ndaakutsvaga basa. Ndikaende Joni. Ndaende Joni kuya akatanga kuisira hazvanzi yangu mese ndikati namba idzi ini ndakamirirewo hakuna umwe murume wandinoda kunze kwako iwewe. Ndamupa namba dzedzi hapana kupera kana 2 months ndopa akatanga kuti musekuru sorry kufurirwa kwandaendaita sei kwandaendaitwa mudone mhuri yangu kuti idzoke. Ndikati achimira ndishande yokuti ndione kudini kuuya ndopakabva pafe hazvanzi yangu yabaya nebanga takaitakura tikauya kumba zveshuwa. Tauya kumba takaviga hama yangu ndopakati vana mukoma kuti tichagadzike mukwashadare paite rufu kudai hazvichaiti sezvo ati ndaterechi mhuri yangu. Zvokwadi zvakanaka chimuregerera zvinowanikwa nesu tiri varume zvinowanikwa. Ndikati aiwa hapana chakashata akasiye hovhorosi yake chibatwa. Zvikanzi ndokuti ukasike kuita sei kuuya. Ini ndakasara tochomboite zvemumusha zvaidiwa tochopedza anga angofona pese pese. Ndikati ndaakuuya zvikazonana mukoma chienda. Ndakauya zveshuwa kumba tikagara. 2017, 2018, 2019 baba ichifa tezva rangu 2018. Tasvika papa tagara 2019 2020 pawana basa kumapurazuko tichiende kunyanga. Vaatanga futi zve awana futi munhu ikoko. Akawana munhu kumba kune kwane off kune kusina chimuko pa. Vataite 6 months. Ini ndaichidaroko ndichichihodha ndichionoti mari yemurume wangu ishoma. Ndakatanga kukumbira futi ndine vana vasisi wangu ari Joni. Vakatanga futi kuti baba regai tibetserane bhozi zvirumba muno marisi kuita akandibvumidza zveshuwa. Ndikatanga kuenda chinotengesa. Asi ndachiti covid yaita kuti covid ichingopera choya mukolekite mari yenyu yabhozi zvaye zvikwereti. Akabva anditi usauye. Ibva ikoko uchiende kumba kwenyu nokuti wakati mai vangu muroi. Ndikati nyenyi yabva kupi baba? Nokuti ine handizvizivi. Nyaya dzinongotangira mamega ikokoko chichiri kutore nzvimbo. Ndakaudza futi vana mukoma zvikanzi aiwa iwo kwawakabva ndokwauri kudzokera. Zveshuwa ndakaita sei ndakadzokera kumba. Ndadzokera kumba takagara. Nyaya yainazoita patasvike 6 months dziya dzimata zvoramba tichikweshana kusvikira zvazoita mushe nokuti mukadzi kuti mukadzi ibonde. Paakazobvuma tachigarisana zvakanaka. Pandaite nhumbu yangu yokutanga bhayabha. Vandaona pabude masoko zvikanzi zvazi mukadzi wako ndiye akadya ndiye akadya mwana wangu. Iye ndiye anongouya nemasoko kwete kuti pano munhu anotaura iye ndiye anouya achiti wakati kudini kuna mai wangu echichi wototanga kuti andoti zvoutaura handizvizivi. Tochopedza nyaya yechogadzirisika ichopera tochogara. Tagara last year vaatanga futi zve vaita kuti mukadzi futi zvemuwatsomba. Saka iye anga adonhe papo. Zvinhu zvakuchitanga kutambanuka manje. Kutanga kutambanuka kwezvinhu ndi 2022. Ndo pakachitanga kuti zvimari cho zvine kambani imwe yanga akumboshandira kupi kuHarare. Kambani dziri original haapindi bhozi akablacklistwa. Saka dziri pasi pemuti ndo dzaanopinda. Saka takaro zvazvo ini ndakabva ndaita sei ndikati hapana chakadini hapana chakaipa. Vandagara iye neochotanga umwe mukadzi muwatsomba. Ini ndochiti ko baba haufazve akaiti musana ndichibatirana naye pamwe chete azveshuwawo ndakatambudzika. Chambai kwadhokota zvamati taane 2 months taiti musana usakupora here. Ndopa akabva ati chini handimbozivi kuti chini.
Walaiti ngatichende kuchivanhu upiwo maguchwa. Zvoshuwa takamboenda akapiwa maguchwa aya akamwa. Amwa maguchwa aya zvikanzi zvanani taakuita zvinhu zvaakufaya. Ndikati hapana chakaita. Ndobva akapedzira obva atangoti August. Tochoti ini baba tichichitaura iye akataura nyaya yeguwa. Pane zvainetsana kumba kwavo nenyaya yekuti baba waida kugadzirwa chidombo. Vakweshana ndobva akazoti ndikati baba kana isusu mari yacho kana yaita bheta kungogadzira baba wacho hapana chakaita. August wachisvika akuchiite private manje kungodzika kuna mbuya vachingoite zvinhu zvavo ina handina chendichaziya kana kuti kudii. Chandakazongoita kungozwa nemagumba ndikati rega ndiite sei ndivhare dembe rangu. Mbuya ndivo akazongoya pamba wakutouye kuti indivhaita kuti uyai mubike. Ini ndikati zvakawanda ina handine inazvo rega ndiite sei ndinyarare. Tochogara ndikati murume bva achienda kwaakaenda kuti kuricho aite 2 months ariko azouya ngenyaya yedombo. Ndaakuda kutsvansvadzira waakuramba manje. Ini iyazvo kochii chaakutore nzvimbo. Ana kuziye kuti kuseri kune mukoko waakutoomora murume. Saka ndagara imi baba michi chiri kumbonyatsokuitika. Zviri kumbotore nzvimbo. Hamusana. Kusvikira soka ritanika zvochinyatsopfumbira zvokuti vaakutoona kweofficial. Ndopa ndakanzi mai mwana kugara henyu munhu wakufambidzana nemurume wenyu ngouyu. Zvoshuwa ndakaendako. Ndikati yazvo imi mai uyai pana anamboite noiziva. Ndakasvika ndikamutora tikaenda pasite. Ndikataura naye zvikanzi inini haana kundiudza kuti une mukadzi pla kuti inini business because ndoda kuchengeta wana wangu. Ndikati sidai madini dai masiya because isusu kumba ukoka zvina zvisina kutomira musha. Ndakadzoka ndikamuudza kuti inini mukadzi uyu kandatonetsana naye because ndaane 3 nhumbu dzinobva. Baba ngatidai hapana chiri kusimudzike musoro. Hambai dhokota anoti uyai mese hamusi kuda. Saka chamuri kuda chacho chii? Ndikati saka chamuri kuda maiti musana mumba asi kunze uko unosimba musana asi mumba hausimbi. Ndo nyaya takanetsana iyoyo. Kumalawi uko chosvika taite zvedombo. Waenda zvamakuenda chisiyai mambotonodzazvo. Zvikanzi aiwa tozozviona taita sei adaro akabuda akaenda. Aenda taicommunicata mwana anga ari kuuniversity tichicommunicata tese. Guma kwachiko adzoka kumalawi kwake kuti aicommunicata zvakanaka ndichimiramira ndichindiudze zvokuita semunhu ane murume ndichiteedzera. Adzoka kumalawi kuye ndopandakachiti baba mauya zvetichitsvansvadzira futi izvi ndone hapana chiri kudini hapana chiri kubuda. Koimimi chii chiri kumbonyatsokuitika kana paine pakakanganisikika ngatiise musoro pamwe chete. Zvinowanikwa izvi kana uri mukadzi uya akukanganisa izvi zvinowanikwa. Nokuti mukadai manje kaini ndoda kuendepi wani makandipe chirwere handisina kumwe kwenchatarisira kuti ndine kwendinoda kuenda. All right. It's okay. Some of this information is confidential. Saka isusu kuti taona nyaya pai but according to nyaya yamaita sei yataurwa padare ndekuti imi muri kunzi mukuramba kupapamba but ndikuona kuti makaenda kukoti ke right mukapiwa pajudgment yekoti koti yakakupai handiti zvamunofanira kuita pane protection order yakapiwa in your favor. Vivian ndiani? No. Vivian ndio. Right. Yeye ndio Vincent. Vincent ndio. Aditi. Nducha aongo pindoa pa nyanya. Sura jangu. Yeah, samani. Because according to this judgment, it was application for protection order is granted in default. I will not in order. Pamvere jangu. Haya, sasa yenu default si, I'm not going to order.
If the application for protection order is granted in default, as follows. The respondents are ordered not to verbally or physically abuse the applicant, not to bar applicant access to a place of residence situated in Sagunda Homestead without a court order. Makatoba vile kusiya gari pai kusvikira imimi aiwa order ikaya inacha ndikanda kuitora inacha mambo wangu kaitsana kuti idzati wanyambiri dzanyati inyaya yeprotection chi order iyi yakagranwa against chi wakomana wari wangani wari kutoka zvinzwa here whether wakaenda kukoti rika vakaenda kukoti asi ndio zviripo izvi zvikuzi makanzi sei munhu agare pachi mapaki imi musasvikepo musamuabuse beval whatever anditi ndenyuju gara iri pasi imi yenyu yatopera right then Elias ndio Elias adii ndio wakaenda futi leo na Manyenya anditi mukadzi yakaenda here makapinda here mukoti yataipinda here mukoti mukadzi chii takanzi ende kumba munoshepa saka iwewe zvene haukazi kuda kumubvisa musati mashare property because iwe according to this plea anditi wakanzi unofanira kupa 5,000 yecompensation yechi towards development of homestead aina mutyadzo wasekudaro mambo itsamba dzatakanyora inini ndichinyora iye achitosakati plea ndoda yako ikuda pane tsamba akupaidza nashona tsamba dzakawandisa tipe izvozvo hatina mambo wangu ndo zvakaramba kuti tigare izvo ndo zvandiri kutaura saka imi kana zvakaramba you go back to the same court yakuti endai mugare chii pasi mosvika motaura kuti zvamakataura zviya zvokuti makati tigare pasi zvakadii zvakaramba handiti zvakaramba civil court ndiyo ine chii simba iri rekudii rekuchisheya chii property handiti yochibva iri kupi uko property modi moshare according kune zvamuema mara kuti kudarika because already mukadaika because according kune plea yemukadzi mukadzi akutoti inini paimba ndina 5,000 iwe usaka kupama mozoti zvema-tv nemachii chii zvese izvo moshare handizvo saka izvo zvinhu zvazvigadzirisiki manje because kana muri 2 munoigadzirisa sei kana muri 2 munoigadzirisa sei dzikisaimwako kana mizesi tachitendai mogare pasi muri 2 mushare munogara sei mamusudaudzana hazvigariki ndozvandikutaura kuti handisi kuona yashandaswa handisi kuona kujeka kwayo ba handisi kuona kujeka kwayo ba because inyaya ingoramba zvamangonoti hazviiti go back kuna medzimene zvamakatwa zvi hazviiti then yoita chi an order from the court yekuti vanhu makushare property in this way because according to these papers mese makabvumira kuti kana marriage pasina pasina fine and but nyaya yesara iri kunetsa isharing of property akambona pane nyaya sekuti mamuda kuti ndinobava kuti matsvakire ano hapana pfuma ikaroorwa matsvakire ano chiride kungoti tifambidzane right paakazouya manje ivo vechiuyo kubvise guburo ndakarikamba ino vakadzoka naro guburo handina kutambire guburo rake apa achiti vakandipe guburo kuti chinhu hauchadi mukadzi wako
ngatitaurani fair dzakakwana. Haya kundinyepere zvendisina. Wakandipe gupu rokupi? kuramba nazviro kuti upenyu wapera. Upenyu iwe unongochitotamba yako yachitotamba yake. There is life after divorce. Saka musakani zvakafanira kuti gukuro harina kuenda. Saka baba izwai baba izwai zviro makaendera negukuro. Takaenda naro asi mamba musoro. Takaenda naro asi ndiri kuzi ndakadzorerwa handina kudzorerwa gukuro. Makapani Takamutambidza akamuisira mwana. Ndiri mukusekuru wangu akamuisira mwana. Wakatambidza mukadzi wake angari mukadzi wake. Ndisagonda. gukuro kana musati mukadzi gukuro rinopiwa Utazaka mukadzi wacho tandichakuti. mari yerora wakapa ani? Wakapa mukadzi? Saka makaendesa mari yerora unongopasa mukuru wako wofamba kune nzira imwe chete yakati naipa wakaenda kuroora udzose haupi mukadzi. Iwe kufunga kwako pane mukadzi akavhose kudaidza munhu yake tokuona dhora rangu ndapiwa yakuva ndarama. Ukuona zviri practical izvo? Ukuona zviri? Mukadzi akupa dhora rako ndakuramba. Mukadzi obva ndarama hama dzangu wewo ndapiwa dhora ndarama. Wakatoya mafiziti dhora iro. Endai muite chiwano. Kana mafunga kuita chiwano, endai muite chiwano. Samukuru atiti enda kwakanzi uende usvika negukuro to the correct person. And musaite zvekutonga mukunzvenga mukamuita sei endai negukuro kwatinofanira kudii kuenda. Kwawakapiwa protection order iwo haunopiwa protection order kumba kwemukadzi kumba kwasikuma. Wakapiwa protection order kumba kwemukadzi. Kumba kwemukadzi handiko kumba kwasikuma. Imi endai kumba kwasikuru muite chiwano chamunofanira kuita. Kana sikuru ine zvautaura zvake zvaari kutsuma zvamunofanira kunga muchimupa mupei zviro zvake. Ukozongada kuita gukuro sinomborora. Saka ndiri gukuro Saka ndakamuti get away. Aishaenzaka mwana wangu. Akati get away ngekuti mapotwa. Usika nosina mubvisa kana rora. Saka uchoda kuti gukuro chodoro chodota chani chii. Pamusoro chakapa. Baba vanonyepa nyaya yekuroora. Handiti takanoroora nemuzukuru wangu. Ndakaita saka ngoti Buku racho ndii? unfortunately ndakauya naro. Saka muna Riripo. iro rakanje Manyanya ndio liko utanga. ndo peutanga. Okay, saka ndo muna manyenya ndo muna kuti anisipiwe ndo muna nyarai ibhuku leona weiso rekurodza zvakangwari right. Ayanga ari mamiliyonera Mabhera chiki. mabhera cheki izvi zvakachikwa zviuriwi Zvakabhadharwa. babada Zvimutongo zvazvo kungoti chakati
wakapisa hembe yangu gogogoi chiri kupinda mumbando mumatsvape kudaro oti Makabhadhara. Saka munhu akaroora. aiwa Because muti ndiro 3 million. Kupinda musha 5 million. Kupinda mumba 5 million. Mvura muromo 2 million. Nhekwe 3 million. Mutsvairo 3 million. Bonde 3 million. Muzvadzi Allen 5 million. Mukadzi 5 million. Tete 5 million. Mai 110808 50 million minus 25 million. Magomo 100 million minus 30 million. Chisina kubhadharwa chisina kuchikwa chatanga idanga mombe 7 mai mombe 1 sutu yamai size chi 68 10 size 38 yakabhadharwa boots size 5 yakabhadharwa blanket 2 in 1 rakabhadharwa chisina kubhadharwa ijeki neambrella kudzosa ndiro 1 million total paid 105 million. Munotsanangura papi ndaitotsanangura kuti zvakadai seizvozvi munhu akauya kuroora ndi unenge uchiti gogogoi $2 gogogoi $3 uchienda zvichienderana zvakadaro saka chinozi kuroora chaiko unenge wakapinde mudanga ndo chinozi kuroora izvi zvimutyongo zvongoti wakapise tsazi rangu asati auya kuma kwako. But izwaika inini shona yandinoda kuzwa ishona yekuti munhu akaroora asi haana kuperera ndiyo shokwadiyo because kana mai akatowana 25 million tete wakanhonga mukadzi akanhonga muhanzvadzi Allen akanhonga bonde rakakosha namba 7 rikanhongerwa 3 million mutsvairo wemumba uyu ukanhongerwa 3 million kupinda mumba pakanhongwa 5 million kupinda mumusha 5 million saka muri kuti magomo akabhadharwa 30 million sutu yamai ikabhadharwa size 38 bhutsu dzamai dzikabhadharwa size 5 mombe yamai mambo wangu ndakabhadhara saka munhu anauri haana mureti chamunokwanisa chandiri kuona mekuchingurwadzai ndechekuti handizivi kuti besides izvozvo kuti rudzi rwenyu here handiti rudzi rwenyu ndo runochaja kudai here because chamunoti magomo chii makumbo zvinoizvi kuroora kumba kwedu isusu izvi zviri kuverengwa zvaanenge ari matsvakira ekuno zvazvongozivisa kuti ndati magomo tinozi magomo makomo ndiopfuma saka makomo kabvisa ka 30 million ndiwo kamakomo akuti apa ndo makati usambo pana nyara yapo akazi makomo 1000 akabvisa 310 murume wanyara iya US manje inoshamwari chatinofunga handisi kuti ungakwanisa kuzviita sei kuti pa100 million wakabvisa 30 million kwapa pasara 70 million saka ivo zvakafanana nokuti tikuti as a percentage 30 over 100 times ichi 30% i 3000
ndizo ndiri pa 1000 so it means isusu kuti iwe mukomana panyaya yemugomo wakabvisa chi 300 pa 1000 saka which means wakasara nebalance ye 700 pamagomo ndo patiri kukoshesa saka iwewo enda wabhadhare magomo 700 then moita zvamuda kuita because ndorowe ubhadhara 701 nedhora rako rekuramba mukadzi imari yandakashanda yekusungwa saka mauda mari yenyu macho akanga akandiwimbisa kuti anozondidzorera mari yangu kuyo mati pakaita mari yakakudzorera yechikwereti ndei akabva azoenda futi ngekunyora kwemwana bva azoende kukoti bva asvika bva anyoresa futi odropu riya kuti tine midziyo yetinayo pamidziyo iri kumba yachoyo ndavaudza kuti ini ndaite musika iye chaakatengawo semunhu tatiri pamwe chete ini tine mapuropati andakatenga iye akatenga tiri mumba pamwe chete saka unaondibhadhara bhozi akaenda konyoresawo dropu racho kwadhisi kuti azi tine midziyo yerumba mubhedha yacho onyoresa kuti tine 2 mubhedha yerumba mubhedha wacho aya ma500 chiya luisa ndizo 2015 right iya tini manje kune makusa kuita manje uchi kukoti kurecovery yechi yemakosti yemari yenyu but chinonetsa manje kuti imi pamamurubhadhara mamakumbirwa here kana mamurubhadhara muchiti akandikumbira mune here pazvakanyorwa inini zvandakanyorwa ndinazvo nokuti ndine iyo i-proof of payment but where is the agreement yekuti ndikakubhadhara uchazondosera mari ndo pandokutaura maisi because mamurudini manga muchikusarudzana handiti muchiti mirai muchiti mukakumbira muchidini muchipiwa handiti muchikudini muchikunakirana muchitsvakirana chii maguchu handiti ndosaka maidini maibhadharirana makabhadharana mukuwirirana noti mukuita sei uko zvakafanira kuti right nhasi uno akakurisa handisi yekuti every month ndaitenga chikafu chakati kuda mari yangu munoti kudii mirai ndati nhasi uno akakurisa list yekuti every month aikutengerai grosari remari yakati times the number of years dzamakagara mese munomudzosera here mari yake zvozvo ndinokuti dai mukandipa mukana wekuti ndimboita izwai hachapini zvakawanda sekuti isusu 2015 manga muri murume nemukadzi handi mamuri murume nechii mamusati marambana handi akanditi azi kana manyapedza chikoro kandichazokupa tati muri kubatanidza zvinhu 2 handisi kubatanidza muri kubatanidza zvinhu 2 zvekuti 1 mutora nenyaya kuti kana mwana apedza chikoro zvekuti mwana apedza chikoro zvinei nemaloya maloya ndanga mamuri kupurisa murume wenyu mujeri saka kana mamuri kupurisa murume wenyu mujeri zvakafanana nokuti muri chinhu chimwe chete mamuri kubatsirana mamuda kusiyana dai makasiyana mamuda kuzotambudzwa ndera izvo mamuti kuda kutemurwa mamuda kuzotemurwa sei mamuda kuzoda kutemurei sei iye ari mujeri andika makamburisa because pane chomamuda kwaari handizve makamburisa mujeri because mune chomamuda kwaari chamamuda mamude 1 kutemurwa nekukuchengeta iyu nekuchengeta vana ndo zvamakamburisira mujeri kumuita banditi renyu nekuti
richengete bhadhara school fees. Akakutaurirai kuti kana muri mai vemwana mufanira kubhadhara school fees ndiani? Akakutaurirai kuti kana muri mai vemwana, akakutaurirai kuti hamufanira kubhadhara school fees yemwana ndiani? Epindure. Imi muruti munganditaura ini kumira pamberi pangu nditaura tazi murume wangu akandikorera mari kubhadhara school fees mwana wedu. Ndikubvunza ini ndipindurai basi ndikupaiwo mukana. Mwana wenyu handiti muende akukumbirai kubhadhara mwana wenyu kubhadhara mwana school fees. Handiti imi mboti ndikukukweretesa kubhadharira mwana wenyu school fees. Akakuti imi wakadzi kana masenza mari yenyu ngeyekudya imimi yekutenga mabhodhi nechii haibhadhari haishandi pamba chindiani? Ndokubvunza because imimi wakadzi mune problem yekuti kana musingasenzi makagara pamba muri mafull time housewives makagara pamba unoda kuti munhu ari kumukira wacho everyday paanohora shamari yacho ndikudobhajeta. Asi iwewo kanoenda kubasa yako iyo haudi kuunza patebhoba ende haudi kuibvunzwa. Why? Inini ndaita ndakataura kuti inini vana vana vake handiti ndikati kana iri fizi handigoni kukubhadharira fizi iwo uchiri kufema, handikwanisi kuita izvozvo. Vaona vakapasa ere vati vakafoira? Vakapasa. Waripo vanozvo? Akagraduata musi unei baba. Saka ngabhadharike mari yake chikwere chake. Baba vacho ndiye akagraduate. Baba akafacilitata achida kuti ugraduate. Chibhadhara chikwere ine mubve chikwere. Hakupi shuga vadai kuzi muchimese mwana akaanza shuga pamusikanangiribe. Mwana utoti rizvi utenda kuti mai wakandini ndakaendeswa kuchikoro baba vangu asina mari ndakaendeswa namai nini angadii akadii asi pfungwa dzake hazvibudi kuti mari yandakadziwa namai nini. Imi wai mabvumanya kuona kukosha kwayo kwemari yayo sei musingakoshesi ukama? Inini baba kandaida kuti nditaure kuti zvakadai zvokuti kugoti dai mandipawo mukana wekuti kugoti kwaanoti kwakanzi takaenda tese handiti ukanzi indei munogara zvakanaka hakuna kunzi ndai mushando. Ndakataura kuti kana imba chaiyo taitengesa imba yangu mari tichivake imba nemurume tichishanda tese imba yaari kunditandanisa nhasiyo taireza mari tese tichivake imba tichiti tiri pamwe chete. Ambwe endai back to civil court. Izvozvo ndazwa. Endai back ku civil court motaure kuti zvamakataura zviya zvadini zvaramba. Ngachitise sei chiti paimimi gwara tishe handiti kana zvatoda zvadii zvatopera. Musati izvi kuti azva kutsvaga kuti nemari yomakaenda kuchipatara makuda kuti muidzorera haiwa izvo zvasiyanai nazvo. Izvo siyanai nazvo izvo zvosiyanai nazvo. Dara karambasi handizoda kutoa iyi nyaya yaisikuda vanhu veseni ida vanhutua chete kuramba nakunyadzisi kuramba nakushamisi handizvo endea mugazeti zvenyu muri 2 morambana zvakadii zvakanaka zvisina chii zvisina noise zvatopera. Endea kusigwa kuti muri 2 moshaya property yenyu umwe naumwe utanga upenyu wake panyaya. Wozvo the next thing muchachiurayana manje makarara muchapisana nemvura kana musadana muchadii handizviri baba. Imi kana musadi mukadzi follow the correct chi procedure inotedzwa pakuti munhu kana asadi mukadzi. Wozvo mukadzi uyu kuti arambe ari pababa ari kuziva marights ake ari kuaziya pamba apa ndakawaka ndakatenga ndakachengeta ndakaita sei. Saka iwewe respecta zvinhu izvo mupewo what is due to her. Iwo uri azoitwa nakirwa kuseni
wabva watukangana kumba, ukanapiwa kuseri wabva watukangana kumba. Uitotora futi mari yake ndiyo inonyengesa magirlfriend kuseri, uchinofidha nayo magirlfriend kuseri. Mari yari kusenza kufree market kwake. It's very unfair. It's very unfair. It's very unfair. Alisi right. Kana mukadzi ari kana akutaurawo zvaataura. Right. It's okay. Endea kusimboke. Izvi zvese zvamunazvo amuka. Isusu darindira hamuna chandingamboti ndakubatsirai. Kunze kwokuti zvatatokubatsirai ndazvo takutaurirai. Moenda kuita zvipi izvozvo. Go back to civil court. Mochinoita presentation nemaassetsi enyu nechii. Then moshewa zvinhu zvenyu zviri pashi pamutengo. Awa baba mukuru ava anzani ava ngavaite the correct procedure yebhukuro samukuru, then mopedza zvinhu zvenyu zvakanaka. Mati ndiani varaipati nokuti vakachagara vari vaviri. Yandodatora pano ndeyevana, ndomwe ndakambotaura navo baba vacho. Ndikati ini murume wangu akafunga achiti handidi kuzonzwa muchitonga nyaya yevana, nokuti vana vakatorwa ndichekura mukati mumaoko angu. Tiri kuti isusu ava vana havasina mai anoaniko kuti mutore iwewe nemukadzi wako mogare navo. Vana vechidiki zvinozonetsa. Vana ngavagare papi neni nababa papaina nasekuru vacho vandati mai wakaenda takabvumirana saizvozvo, asi takazongomuka chiona vana pasisina vana vadii vatoko. Baba akadaidza mukomana vakamubvunza ko vana vari kupi, kazi tavanavo kutaundi. Zvafamba sei? Kazi mudzimai wati mai vako nababa vakagara nevana hakuna chikafu hakuna school fees. Saka Sagota vakabva ati inini zvamaita inini machorowo mutemo kwandiri, dai mauya kwandiri muchitsanangura towirirana totaurirana. Saka inini ndabva panyu panyaya yevana. Vakagara vari kutaundi ikoko vachiita nyaya dzavo dzavari kutaura mhenu zvichizodai kusvikira vasvika panyaya yekuti vanga vati mabasa apera azodini. Mwana uyu wakasara nechikwereti che500 chauti kuchikoro kwaaidzidza, akabhadharirwa zama chete, school fees papasina. Kusvikira vauya kumusha vagara uyu mudzimai pavakauya kumusha kuchizogara kumusha uyu mudzimai papasina. Vakangosvikotori baba inini mudzimai wakarudza paketisa wakadini wakaenda kana sofa kana marara wakasunga akati vadini.